Baba zvinogara. Mere ndibvise mama. Mamuka sei? Bvisai zvese izvi. Ichigura icho ndoda kugara. Chipi? Ichocho icho ndoda kugara. Chikushini. Pidigura. Nemaoko, uchidai nemaoko. Zvinochena. Chimere ndiseka chii? Ndokuisira kamvura yekuti mugeze. Ndamwisa. Uise yakawanda. Alright. Kana wangopedza mvura iyo ichingopisa chete ubva watotanga kubika. Alright, ma. Eh, yes muroora wangu. Ii, thank you very much kane mari yawakatumira nenhingirikini nemukuru yakasvika. Ah, zvokuti eh ah, ndakabva ndangonhonga nhonga tumagroceries chichi. Aiwa uri kushanda muroora. Uri kushanda kwete zvandiri kuona kuno. Hey! Unoona munhu anobva amukira kumininika mininika kuti ndione sekunge anogona basa repamba. Ipo pasina kani zviri kumboitwa. Ah, zvichimboitwa nemazvo here? Hey! Kana muroora. Indototemba newe. Kana zvawakanga uri kunoku. Zvinhu zvese zvanga zviri brilliant. Apedza kutindivadza kutindivadza zvese matv matable zvese zviya uchazviziva. Chinengege. Hapana ungoswetaira swetaira mahara kuswetaira chete kuswetaira. Hey! Ah, chandinoona ini. Aiwa, varoora vangu makatosiyana by far. Makatosiyana. Aiwa, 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 ndakazviwanirazve. Mwari vakandipazve. Aiwa, chaizvo. Kana zviye zvinzi he ndionekwe here, ndionekwe. Ameno. Peya peya ngopeyamisa makumbo anenge ehure kure mahara. Makumbo anenge ehure kure. Mama. Nei mama. Imbobata chimbokata kata kata. Asi nhai mama munozviitirei? Zvamuri kuita izvi munozviitirei? Zvekudii? Saka inini manje makundiona kunge ndiri kuswetaira basa rese randiri kuita izvozvo kuti musimbe kudai so ndini ndiri kukubikirei mukitchen uku. Saka watadze watadza chi? Nekuda kwekamari kamatumirwa nemunhu ari UK makutoona kunge inini zvese zvandiri kuita izvi is nothing kwamuri mama. Wazvinzwepi? Mama munoti handisi kunzwa zvamamuchitaura pafoni. Usaka unoita basa rekuteerera mafoni angu. Ah, mama amai Mudiwa vanyanya kukoshei. Amai Mudiwa maiziva kuti vari pano chaipo chaipo hapana kana chinhu chavaiita. Vainge vakangogara kuti dzuu pasofa apa. Nekuda kwekuti vazoenda kuUK nhasi vakutumirai kamari. Maitombovashora vakutumirai kamari mako nonge inini manje ndiri imbwa panapa. Iwe usapota uchitaura zvisiri izvo, ini ndamboti uri imbwa here? Iwe ndiwo munhu wangu wandioda pano. Ah. Eh kaka, ndiwe unotondichengeta panapa. Ini ndiri kutovataura ndiri kuchengetwa. Saka makumbo angu aya ehure kure. Kure kure ipiko yatachingotaura kutongoti iyi nhingirikini ka ka huku yangu iya iyi iri kunge hure kure. Ah. Ndozvandatotaura. Eh. Mufunge mama kana mamuchizviita ka Mwari wakukomborerei. Vakukomborerei. Hazvina kumbonaka. Inini handina mari yandinokupai kupera kwemwedzi panapa but tasai mabasa ese andiri kuita. Ndosaka zvitonzi kutone vashandi vemumba umu zvinobhadharwa izvi asi panapa ndiri kuita for free kuti muri you are my mother in law. Nyangwe ndakafirwa motondononge ndakugarira kamari kako kamakutumirwa ikako. Wakufunga sei? Mbonaka. Iwewe inzwa mai Rudo. Tsika yako yekungondiona fanika ndinokunyeya inini. Handife ndakakunyeya ini. Handife. Ini ndatokuda nemwoyo wangu wese asi wakutonzura mwoyo wangu. Iwe ndiwe wakutodzura love yangu iwewe. Saka muri kuti ndakanganisa kunzwa here pafoni? Eh, eh, wakanganisa kunzwa, wakanganisa muroora ndokuda. Eh, ndinokuda ini. Ungada uchipagara pano dai ndingakude nhai mwanangu. Ungada uchipagara here? Aiwa. Mwoyo wangu uri pauri ini. Handina kana chitadzo newe ini. Kana chidiki diki hapana. Itako basa rako. Kana zvakadaro mama, zvino ndotonoklinwa kanzeve pamwe dhinda ndakuresva kunzwa. Aiwa, izvo zvako nzeve. Because kana wakutadza kunzwa kudaika, wakutoreva kuti titadze kuwirirana. Ah, sorry henyu mama. Eh, alright mwanangu. Aiwa. Ndipedzeka basa kangu. Carry on. Alright. Carry on mwanangu. Alright mama.